John Gomborembwa Rekumashure Nechironda, reporting for National Nzvimbo Graphics. Today we are tracking our fellow brothers, the baboons. Not the chimpanzees or what, but the baboons, our fellow brothers. I'm going to show you how they survive in these mountains of Murewa in Zimbabwe. Ndiwo mucheka wakazunga beta vakuruye. Ndiwe sara mukomo waweka weka. Ndicho chikomo chamakate sekuruye. Ndiwe sara mukomo waweka weka. Ndiro gomo rezhongwe vakuruye. Ndiwe sara mukomo waweka weka. Ndiro maringo ekushunguye. Ndiwe sara mukomo waweka weka. Ndiro ganda masango ari widza uye. Right, tida kuti timbinazo kuti nzwisawo kana uye makudo kunzvimbo iya muri makudo muri kusanganidzana nawo papi muchizoita dambudziko nawo papi? Ndanzwa kuti nzvimbo ino ine makudo akati wandei. Right, murikuona gomo ratina Gagani ndiro gomo number 2. Mune chipani chemakudo chinogara muno. Dambudziko riri pamakudo tikarima anotichida chikafu sezvo atina security yemakudo yakakwana. Mune dzimwe nyaya ko tikati iwo makudo aya ari kunzwawo zvimwe chetezvo kubva kwamuri, sekuti anenge achitonzwa kuti mukuavhiringidza nekuti ndima akauya kuzogara pakati pemakomo. Iwo anenge achiti anogara makomo, ini ndima akazouya kuzogara pakati pemakomo. Ndipo paanouya kurwisai. Mungava zvibvumo zvakadaro here kana kuti mungatoti ndiwo ari kukuvhiringidza? No, isiso hatibvume kuti makudo tisi takavhiringidza. Inzvimbo yedu yatinofanira kunge tinokodzera kuti tigare, asi kuti makomo akawandisa nzvimbo yacho nemakudo. Saka ndosaka tichigara chiruze mumakomo ndo mune chikafu, ndo mune makudo, ndo mune makudo. Saka pari zvino tingati muri kudyidzana zvenyu nawo, hongu apo nepapo munomborwisana, asi pari zvino makangogara nyi makadaro nemakudo yayo hongu tikangogara pamwe chete. Ndeye kutoti kana varima unomuka na 5 o'clock unogarira pamako ndokuti uone kuti wadya chikafu. Pasina kudaro unosenzera makudo. Amadzadi vanofunga muri kungonzwawo zvimwe zviri kusangana nevamwe vatinavo muno munzvimbo. Hakusi kure nzvimbo yatiri, ndinofunga chipo chekuti makiromita anokwanisa kuita 80 kubva muguta reHarare. Makudo aya hongu ndakamaonawo ini achiita zvaanoita. Ndakambosvikako nguva yekuti vakange vachikohwa vachine zvirimwa mumunda. Ndakamaonawo zvishuwa kana rava nenzara rinoita zvarinoda gudo. Zvino poitwa sei? Nokuti makudo anogarawo mugomo. Panzvimbo yatiri vanhu vari pakati pemakomo kuti rimwe gomo kurimwe pakawandisa futi makudo. Saka makudo anofarirawo mumakomo. Ivo vari kutaura kuti panowanikwawo zvedu chikafu. Saka hama dzadiwa, panhasi tokusiyirai pano neiyi makudo. Ndini wenyu John Gomborembwa Rekumashure, tichiripotera National Nzvimbo Graphics. Ameno mune zvamuda kupedza kutaura? Kana muchida kutibata, muchida kunzwa zvizere nenyaya yemakudo, munotibata pa07 772 472 529.
kutambura kwedu ndimi muno kusiva waniko